Kwedu no mabuja madokachere tauya nadzo nhau dzanyasi zuwa rochiguminosere mumwedzi uno wandira. Ipapa kutandano nyaya iri kupisa, wakomanawo wanoringa mvura namaringa mvura wagoti wakomana kubva musi chipiri uno watakalingana nawo kusvikira musi mugovera wakomana kugarai mudzimba nekutoti kunenge kuchiita mvura matombo ino mheni iri kupenya ichitinhimira mhanduwe zvakanyanya. Pai mvura iri kunaya nyika yese paribe kana pabodzi pari kusara kunze kwai kuribe mvura inenge ichinaya munhu wese ichirikitana zvisvinu kugadzirirai kungwarirai ipapo. Wakomana hino wakomana wakarima mapuno kuti wachapona chere ipapa nekuti mvura iyi kana yazowanditsa mhanduwe mapuno anotanga kuora kaandanda kuora zvotanda kunetsa. Heno apa mudhiriro achazoita ipapa masondo mairi kana matatu ari kuteera wakapfa waribe chawakaona idi. Regai tirambe takaringa kuti zvinenge zvinanokupimo. Tiri kufara kuti wanoringa nozvo basa avo vatongi Judicial Service Commission yagoti iyo Chief Justice mutungamiri mukuru watongi Rukumaraba akusiya basa mhanduwe kwaya kuenda pamujandirere kani kubva iwo mwedzi wachiwabvu. Tikati makuona watsano kuri maita tusvinu hui kuita mutsekwede yagoda kuiti vanhu vamwe tafara kuti kwai aribe kuramba achatoitiwa mabiko okunzi bhabhai iwo mwedzi wakare waanenge achisiya basa. Tikati aiwa zvisvino ngazviende mberi zvakadando ukuwo. Ipapa wakomana dare guru munyika ragototi wamunangaro wanga waburitse zvinhu zvakaburitsiwa no komisheni yauchena. Tikaitione ipapa inyaya kayoyo wanopamba ivhu rese wachiti njangu wachitora ivhu kubva kuhurumende waribe kubhadhara zvokudidi zvokuti kwai nyika yakatotaikiwa nemabhirioni 3 chaiwo madhora okuAmerica panyaya dzovhu irori. Rikaitione kuti zvinenge zvinyatsa kudini zvichienda nopapi zvipera sei. Tinoramba takandoringa ipapa apo kare kureketa kuno kumatare kuku rekai tigoona kuti kunenge kuchiitiwa sei nekutoti kaakamirira chiredzi yokumadoka zuwa Darlington China kwai akasungiwa chinzanzi kwai iwewe wakagosenzesa mari yoCDF yokubudirisa nharaunda yako Constituency Development Fund pachirungu kwai haiwa wakabayo vaisenzesa zvako zvomusoro wako tagokunyepai kuti kana bere richida kunyopora mwana waro kwai kana rida kunyopora kahanda karo karinotati aka kari kunhuwa unge kwai kanohwema unenge hombudzi. Rikaitione mhandiwe kuti zvinoenda nokupi asi pane nyaya ipapa kwai agotosungiwa achiburika kumusangano waanga adanidziwa kuti abvunziwe nyaya ibodziyo. Haiwa anenge aino waakatsikana naye konzi. Rekai tirambe tichiringa zvedu nokutoti idzodzi dzinoita kuti wese vanhu vapete muhweya weidzodzidzi. Apawo makansura okukwekwe achitungamirwa nomeya wawo ikweyo wagototi aiwa tikaenda kuJiopomona ndiyo yatiri kuda kuti ibatsirei kutakura manyara muguta rokwekwe. Warume heno kuti varume vagopuwa mari yakawanda sei. Rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinenge zvinanokupi nekuti kuHarare chaiko kwayanzi ndiyo kwaitande kusimba yazvitadzai iriita kubweka mhanduwe kutadza chaiko kutakura manyara woti ipapa ikazoengedziwa kuti kwekwe idi nayawe wachachema chete. Asi rekai tirambe tichiona hedu muperere wazvo. Hurumende ipapa yagonzi yagototi wana murairidzi wakujairira nokutoti kwai ana murairidzi tichavada kuti warambe wachienda kuzvikoro zvokunze zvokuti waende kofundisa kuzvikoro zvakazvimira zvegani asi wachibhadhawa mari nohurumende. Apo pachachemiwa chaizvo nokutoti wazhinjika zvikoro zvemabhodhingi zvikoro zvemamisheni wese wangu wariko wari hurumende ikweyo. Imi rekai tione zvinhu zvinoitiwa so rekai tione kuti zvinopera sei. Rekai tione ipapa tinoramba tichiringa zvedu. Apawo tindorimbo panyaya dzofundo idzodzo kwai hurumende yakuti ida kumanikidza munhu wese ari kunyora bvunzo dzo A-level kuti anyore bvunzo
zvidzidzo zvitatu basi wachiri kudaba kuti vanhu vanyore zvidzidzo 4 5 kana kuenda mberi wakuvhunduka kamufanayo agoburika achinzi akapasa zvokuvhiringidza zvese mhandiyo achibenhutsa achidzorera ma A ega rekai tione kuti zvinopera sei. Paipa orevhuru wadaita zvibudzi zvokurambidza vanhu kuti achigumira ipa kunyora zvidzidzo zvinosvika zvipfumbamwe badzi. Ipapo ndopa wakutadza ipapo. Rekai tione zvedu kuti zvinoenda nokupi. Siyai wanhu waite wega zvavari kudazvo. Apa kwai hurumende yedu iri kuramba kubvuma kana kuramba kuti hurumende yeSouth Africa yakumbira kuti ibatsirwe nokuti vanhu vari kuita kuramba vachindojamba mhandiwe vachipinda nomusango iba. Rekai tirambe tichiona hedu kwazvinoperera kuti ndokupi chaiko. Ipapo kare Jacob Mafume kwai agotodeedza kaye iye purofeti uyu Hubert Mudzanire anozviti Hubert Angel kwai agotodanidziwa akati iwe uya dondinyepa zvisvinu kuti wagoti kudii mushiro unoita vanhu kusukiwa. Rekai tione kuti mutsepwede yavo ichapfikiwa ichatsvaitirwa pasi po kapeti chere kana kuti zvinenge zvina nopapi. Tinenge tichindokunyepai mabuja kuti zvikutekaira nopapi sei. Apawo Sibangilidzwe Nkomo ari ndiye ari kutungamira bato roZAPU raJoshua Nkomo. Payati ini ndikuenda baini ndiri kudaba zvokubvisiwa pano. Iwe pano nyaya idi ndipo unoona kuti masimba munhu wese anoyada idi. Rekai tirambe tichiona kuti zvinoenda nokupi izvozvi. Zviri kuhwadza ipapa kwaburisika kutoti kwai kuno watatu wapfa kumugodhi uri kuFilabusi wakadhigira. Mandiwe zvakaita kunyangariwa komana tikundoti mweya wawo ngauzorore murugare. Tikaringadza mutambo dziri kuitika Highlanders Bhozo kwai iri kumanikidziwa naye Wikineri Nwabiache kuti waise Benjani kuti ndiye aite murairidzi. Takawanyepa kuti imi mari dzamuri kundotambira idzi munokuwara chete, munokuwara chiringai kamuone zvawakuitisiwa. Apa kana iye Tabanga anga akaisiwa wacho kana anga atosaina mapepa aiwa panyangariwa nokuti akutowasungisa kuti chindibhadharai mari yamamu kuti muchandibhadhara ende wanotomubhadhara mari iyo. Pakanyangaritsa izvezvi nyasi uno dande mutande raita kubheuka mhandiwe Peter Ndlovu kutengesa kwache kubva kunyika yeSouth Africa kuchikwata choSundowns chaanga ari kubatira ikweyo. Kwai aenda kuita ndiye anotungamira chikwata choScotland. Chiringai muone ipapa anga atori naNorman Mapeza naye Scott sakupwanya popo kare Wikineri munondoziva dumbu guru anenge aripo apa. Kwai kuona kambani yekuti wasvika uchinziya ndiwo uri kutonga pano takuisa kuti ubatsire basa panapa obva watokuita kutsitikidziwa makutukutu omari aripo. Kokonai mari iyi ndiwo mushonga chere inoita kubva yaita kutanikiwa pachena kudari. Mari tinoziva yakaitekaidzwa nokumabhengi nokupi iyo aiwa yawo inenge indori musvo iripo ipapo. Kokusasha imi kwawo kushinga fani kureka kuika mari iyi kuti ireke kuzikana kuti iri papi. Idzo mari dzichibiwa nematsotsi nemubiro adzinoita imi. Rekai tione zvahwadza izvi asi tinoranga tinongoziva kuti aiwa mari pariba asingaide ino miedzo musvinu unokokora. Turinga dziri kuitika pasi rese kwaipapa hurumende yeSouth Africa yatotanda kubatsira vanhu vayo vakavhiringidziwa nemafashamo omvura kudunhu roLimpopo nokuMpumalanga. Wakomana zvavo wabiedu zvavo apa kuMozambiki mafashamo mabodzi vaya mhandiwe ariita kuparadza. Kana tiri kuchema kweduno aiwa kuchema hedu kokuita kutoita Germany wanyopora mhandiwe nokutoti imi zviri kuitika kuMozambiki zviri kuitika muSouth Africa.
ididai yawangwira tsitsi nokuti pakanyangaritsa chaiko. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi. Ipapapo kare kwai hurumende yeSouth Africa yagoreketa kuti kwaboeka mhandiwe zingoda robhuru mhandiwe rakandiri kuita mamiliyoni 40 madhora okuAmerica. Rekai tirione kwai rinoboeka kazhinji ngoda rakakura rakadando iro. Rekai tigoona kuti zvinoenda nokupi. Tinoramba tichiringa ipapo. Apawo kwai ipapa hurumende yeSouth Africa iri tobatsira vanhu vayo kuti watenge matikiti okuenda mutambo wenyika dzopasi rese kuAmerica noMexico. Imi pakanyangaritsa apo. Rekai tione kuti vanozvikona chere wabi yedu. Ipapa pokare tikaringa nyika yeDRC kwai yagoti taada kukupai masoja anenge akakuchengetai kana muri kutyaira magonyeti enyu kuburika muDRC nokupinda muDRC. Zvinhu zvawatadza kuita makore ese handizvo adatanda kuita. Rekai tione kuti ndizvo chere zvinoitika. Museveni wari kukona pano kufara mhandiwe apa Bobi Wine akatsvomwa hwii kufara nonyaya kayo sarudzo Museveni wagonzaiwa makasewa comrade makasewa pindaipo kare takupai zvikamu 40 norubodzi kubva muzana. Bobi Wine tikamupa 24 kubva muzana. Imi pakanyangarapo. Asi rekai tirambe tichiringa hedu. Kukona Kirigini aiwa kwai Mamadi Domboya ndiye akanzika mutungamiri wenyika ikweyo. Rekai titi makorokoto agadziwa zvache. Tinenge tichiona kuti zviri kupera sei. Apawo Trump kutoreketa kuti rakomana Greenland ndiri kuitora. Muchida musingade ndinge ndatoitora chete. Apa nyika dzoku Europe dziri kuita kung'ara mhandiwe kung'ara chaiko. Kwai nyika yeDenmark yagototi toziya here kuti kana akada kuuya kotora tiripe simba rokumuhisa isu tiri vanhu vorunyararo asi tinoziva kuti tine patinomubatira. Imi rekai tione kuti zvinoperera kupi zvinoenda nokupi chaiko. Ivo America pokare inenge iriita kung'ara kutsvaka kuti ndoita kunyomosva papi South Africa kuti tipinde koipamba tiitore. Hukumana South Africa ikatohwa zvakaita Venezuela zviya. Unobva wandoziva kuti mai panenge paita kunyangaritsisa. Rekai tione kuti zvinoenda nokupi chaiko. Apawo nyika yeWales yati iyo yakutanda kudzinga vanhuwo zvimatongerwo enyika vanenge vabatiwa kuti vari kureketa pwito. Kwai ukandonyepa basi ukareketa zvisiri izvo unobva wadzingiwa basa. Pamberi nayo iyo. Dai kuri kweduno mbana agosara. Imi ndosaka vasingaide kuti zvireketeke zvese izvozvi. Rekai tizvione asi tinondoimba kuti muZimbabwe itsva ichauya zvinoitika. Apa chikwata choSenegal kureketa kuno zvinenge zviri kunetsa kuti chihwine. Rekai tigoona kuti chichahwina chere kana kuti zvichazojiwapo kare kumapena noMorocco. Dai chahwinawo zvaita zviri nani kumwana womuAfrica mutema. Tiri ipapo rekai tichigumire pano mabuja ndini wenyu mhandiwe onhau.